Mese mutozebhora nyarai mese. Mese mutozebhora. Tariro ari kumberi kwedu. Tariro. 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 Ndotakudza niko nyanga dzangu idzi. Cheukai mambo, cheukai baba, ndisunungureiwo. Shuvai! Shuvai! Yei, Shuvai! Yei! Nhai sekuru, ko kuzouya muchiita semunhu adzipwa nebhonzo renyama kwakanaka. Alright, alright, alright. Wakaenda kun'anga wandibona paglass hanti? Aiwa. Wakanzi ndinda kukuroya panapa. Gara apa. Ah, Kugara papi? Garai pasi. Imi mambo, mambo kundipuma uroyi kwamungaita. Sekuru, imbogarai Aiwa, pasi. Shuvai, Shuvai, Shuvai. Handanguva newe. Wakanaka here sekuru? Handanguva newe Shuvai. Kuchiiko? Iwewe kana kundiudza kuti mwana wako kuHarare uku handiti ka akatizwa nemurume, murume wake akanzi akabatwa nematsotsi akaenda. Kana kundiudza inini handiti ndosita zvekunzwa nemakuhwa nevanhu vemuno muvillage. Iwe Shuvai uripo, uripo hako. Kana neniwo sekuru ndototanga ndabuda panze ndodzoka mumba kuti ndinyatsoona kana munhu akanditi maswera seka ndototanga ndabuda panze ndodzoka futi kundiona zvishuwa masikati here Uri zviri uri saskamu remunhu Shuvai. Neniwo Uri saskamu mani. pfungwa dzangu Nyarara mani. Chii? Neniwo pfungwa dzangu sekuru dzatope handichaziva Hauna kapfungwa dzacho zvinoendepi? Sekuru, zvinhu zvacho zviri kutondinetsawo. Chigarai chigarai pasi sekuru. Nditori nehasha nazvo izvozvi. Zvinomuka chigarai pasi sekuru. Asi vanhu muno mudunhu vanoti chii nazvo? Vanhu vese munomu vanoti chii nazvo? Vanoti chii nazvo vanhu vese? Vanoti chii nazvo? Sekuru chigarai pasi. Chindiudza chii chakaitika? Chii chakaitika? Neniwo handisi kutomboziva. Wakachekeresa. Ndakatopazamika pfungwa izvezvi. Pfungwa dzangu kutaura kuno sekuru handisi kutomboziva kana chekufunga. Shuvai. Handisi kutomboziva kana chekufunga sekuru. Kuchemeiko wakuita? Handidi Uri kudya sekuru, mukwasha? handisi Akaendepi? Akaendepi? Wakazara mabhinya. Wevaonepi kuvarume vekupfimba ivavo? Wevaonepi? Unozviona zvako zvazi mabhinya manje. Ingozi kai. Ingozi Kana kai. neni sekuru hanzvadzi yenyu handisi kutomboziva kana chekufunga sekuru chiregai chigarai pasi sekuru. Ndidzoke kunoku futi kuma3. Sekuru. Ndikuona uchiri pano. Ndiri kukupisira muchimba chako. Saka patinoenda kupi? Enda kuHarare ikoko. Ndoenda kupi sekuru? Hapana kwandinoenda Enda inini. ikoko. Ndakuzoti mwana ari Sekuru kupi? ndoenda kupi Ndakuzoti inini? mwana wanhu aripi? Handisiri kuziva we. Alright. Sekuru ndoenda Alright. kupi? Kupi? Unondibhadharira kuenda ikoko. Undibhadharire, undibhadharire kuita kuHarare kwacho ikoko. Neniwo sekuru ndiri kutorwadziwawo handisi kutomboziva pekutangira sekuru. Uri nzenza yemunhu. Handisi Uri nzenza yemunhu iwewe. Pekutangira Uchazviona chete, uchazviona chete. Shuvai, Shuvai. Kuenda Shuvai, sekuru. ndisiye. Sekuru musaende. Sekuru hamuende. Sekuru imbomirai. Imbomirai sekuru. Mirai sekuru amiende. Saka zvichagadzirisika sei? Aiwa mirai sekuru amiende sekuru. Garai pasi. Nhasi uno ndopakuti ndigare pasi. Ndakumbira baba. Ndakumbira sekuru, ndakumbira garai pasi. Apa unotozonzwisa tsitsi nge munhu musvinu. Ndakumbira sekuru. Pfungwa idzi ndidzo dzadzika midzi, dzimere misodzi ndiro rodiridzira. Ingawane ndoedza kutunga patsva, handizivi zvandoita zvandibata. Cheukai baba, Jani yangatsimura moto uyo nekuti ihondo. Ingawane ndoedza kutunga patsva, handizivi zvandoita zvandibata. Ndoramwira niko ndirini muridzi, ndotakudza niko nyanga dzangu idzi. Cheukai mambo, cheukai baba, ndisunungureiwo ndangariro imhondi yenguva, pano neapo dzotungira samaruva. Pfungwa idzi ndidzo dzadzika midzi, dzimere misodzi ndiro rodiridzira. Ndangariro imhondi yenguva, pano neapo dzotungira samaruva. Pfungwa idzi ndidzo dzadzika midzi, dzimere misodzi ndiro rodiridzira. Asi unopota uchimbofamba famba wewe, uchimbofamba famba uchiita kuti makumbo aserere aya, handiti ka? Tete, zvekufamba handichatombozvikona. Manje ukaramba wakagara ka, tone rimwe racho, tone tone isapa to o o unomboita uchifamba ufamba wewe, makumbo aya apota achiserera, nokuti ukaramba wakagara ka anozvimba. Munhu ane nhumbu anoda exercise. Tete, zvinorwadza kuita izvi, kufamba ndakadai so, aiwa. Aiwa, unofanira kufamba kuitira kuti mwana adzike, kuitira kuti mwana adzike, handiti ka? Aiwa, handisimbozvifarira, kutonditambudza zvayo. Eh, ndiani? Ndikuya. Ah, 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 ah. Titambire kani? Ewo itete. Eh, titambire. Pindai, pindai, pindai. Kanye. Garai pasi, ndoda kuti pataure munhu wani. Garai pasi, vamwe tiri ngavaga. Isa chair apa pashamani. Muno ndati garai pasi. Ndati garai pasi. Ndati garai pasi. Taona munhu aka Mugarisei pasi. Mugarisei pasi. Mugarisei pasi. Ndoda munhu anokwanisa kutsanangura nyaya yaiti. Isusu titozvifambira tichado Gara. Usataura uchimhanya, nyatsotaura zvako wakadzikama mufana. Tati tichifamba tiri kumusoro rodi ye musoro mwezani ndinofamba nemota. Taura iwewe kuti ndekupi kwaitika zvinhu izvozvo. Kuna ino isusu tati tichitofamba tichitozvega zvinhu ndezvemwana zvedu, taona munhu akafa. Munhu akafa. Imi mazviziva sei kuti munhu iyeye akafa? Panga pachinhuhwa ava, panga pane nhunzi tisingaite, tatiya kuda mwana mavhu vati ha tinoona kuti munhu ari kunhuhwa. Imi mukuti munhu iyeye anga akavigwa, anga akaiswa pai chaipo? Panga pane mutongo uri akaiswa zvimashizha. Mavere kuti anoisa zvimashizha. Then mirai, garai muno. Inonogara pasi iwe, inonogara nevamwe. Ngai ndinokutsvagira mupurisa anokwanisa kubetsera. Handisi kuda anosumuka. Mama, muri sei? Tiri nani? Kuri sei kokuni? Zvakaoma mama. Nanhasi? Mama, kubvira paye pandakakudzai nezvazvo ka. Nanhasi hapana kana chati tambonzwa. Nhai tete. Kana chamati manzwa? Ah, kana chatati tanzwa Ini kumusha takangomira. uku hakuna hakusi kugarika nasekuru iwoto. Ah, zvakaoma kani. Iwoto nasekuru. Zvakaoma. Saka kana Sasha haasi kutomunzwika kuti ari papa. Ah, kana kumbonzwika nezvazvo kana kumbonzwa nezvazvo hati. Asi iyeyo ari sei miri yake? Aiwa ari ari right zvake. Ndikutobva kutaura naye kuti makumbo aya ari kuzvimba aya. Unopota uchingobuda budawo panze uchitamura tamura makumbo kuti mwana awane kudzika nokuti mazuva acho afamba. Zvangu zvakaoma vatete. Mwari vakandiranga neshamu hombe chaiyo iyi ndiyo inonzi shamu yandakarohwa nayo naMwari. Handizivi kuti ndakanyanya kutadzei kudai kuti ndirohwe nendirangwe neshamu hombe yakadai. Aiwa usanyanyochema hako uchidaro muroora zvinowanikwa. Ndaiti chirorowo mangwana chinozokurira Aiwa zvinhu zvinowanikwa kuti zvatangira kwauri chete. Asi mama kuuya kwamaita henyu matogona nekuti mazuva angu aapedyo pamwe kunana next week. Eh, pamwe kunana next week ndinenge ndakutoenda. Ii, nhai mwanangu zvino ndinozozvigona. Nhai vatete tinozvigona. Aiwa ndatofara nekuuya kwamaita ndega zvaitondiremera ende ndanzwa kufara kuuya kwaita muroora wagona chose. Aiwa Sekuru wagona. iwondo vari kuita kudya moto. Hakuna Aiwa. chipenyu navasekuru venyu kumusha uku. Aiwa musatya aiwa ndinotaura naye hanzvadzi yangu. Ndinotaura navo zvinowanikwa zvinhu izvi kuti zvatangira kumhuri kwedu chete. Kuti zvatangira kwatiri chete here nhai muroora? Zvandiomera ini. Aiwa Saka zvinowanika. chinyatsondirondedzerera zvinhu zvacho zvakambonyatsofamba zviri kumbonyatsome inini pfungwa dzangu ka kana kuti nditi ndedzangu kana kuti nditi ndapiwa handichanyatsonzwisa kuti nditi ndiri kunyatsonzwisa kuti zvacho zvida kuenda handichatozivi kana mukatondibvunza zita rangu ndogona kuti ndinonzi chipo kana ndinonzi mary handichaziva ndinonzani kana nezita rangu chairo chinyatsondirondedzerera mwanangu. Zvakaoma matangiro azvakaita ka munhu kungoshaika angobuda tanzwa noku pageti mufunge. Mama Takatomutsvaga munhu toshaika nanhasi hatisi kumbonzwa nezvake akangobuda achitonotarisa kugeti kuti ndiani aivepo. Nanhasi munhu angori kugedhi. Aiwa zvino zvakatondityisawo neni. Takazoona zvinhu zvake panze pegedhi zvaapasi hatisi Kana kune dzimwe hama kana kubasa kana papa hapana. Kutaura izvo. Kudyirwa munda nembwa sendakarima nyama. Zvakaoma kani. Imhepo Zvakaoma. rudziiko yapinda iyi isingagoneke isingadzimurike. Asi mama nditone zvinotondinetsa. Eh. Ndakambomuona asi. Kumuona? Koka kudi kumubata ruoko? Mama munhu ndakaona munhu anenge Aiwa usati Tiyani. ndakaona munhu. Tiyani nditiyani haasi munhu. Hauzivi Tiyani. Vakafanana ndakamudedza munhu iyeye akandiignora kuita sei asingandizive mama. Iye kwakutadza kuziva iwewe Tiyani waakagwadamarira inga akagwadamara akaombera chaizvo akati mama ndiye wandada ndokuda kwacho. Handizive nditone confusion handizive kuti zviri kumbofamba sei. Ah. Nhai vatete. Ah, zvakaoma Zvinoitika kana- here izvi? Kana neni ndakatorohwa nehana. Kuti amboona Tiyani ati Tiyani wacho nda Ah, ndakatorohwa Izvi nehana zvakuda ini kuti ndakatanga. tichimbomhanya mhanya titsvage tite titsvage. Aiwa munouya totoba kuuya kwamaita zvanaka. Nokuti ii ndiri ndega zvaitondiremerawo. Hello Sasha sha. Uri sei? Hakuno kumaone sha. Situation yacho. Today uripo sha. Zvinhu zvakawandisa. Hazvitoda uripo sha. Hama one. Ha zvakawanda. Zvotoda in personal. Alright, unosvika rini? Come in. Dzorerei henyu chero. Pamwe hamuzivi patoda kuti mugare, pamwe toda kuti mugare pasi. Maswera sei mukuru? Taswera, maswera sei? Taswera. Ndogara zvangu. Garai. Chef, ndadzoka nenyaya yangu yatiyana siri kuwanika. Ha, takagara takuudzai kana makambodzo makambouya muchitaura kuti muri kudzoka. Ndonga takambokuudzai kuti kuuya nenyaya kunoku ha. Nyaya hatidzizive kana tiri kunoku. Chef, ndauya nenhau yaTiani asi kwani nanhasi tichingotsvaga takutotsvaga tega. Tiani ndeupi? Tiani ndakauya ndikaripota kumashure kumashure uku musi wa 3. Musi wa 3. Kana ungataura kuti musi wa 3 hamuna hamuna kutaura. Taurai nemwedzi wacho. Musi wa 3 November. 3 November. Yeah. Mukwanisa kugara pasi timbobvisa henyu heti. Asi shefu kukangana kubvisa heti amukangana. Senyaya yemota. Chimbonyararai mwa kutondivhiringidza. Ndine ndichitsvaga mumwe wangu shefu. Shefu ndokumbira mutibetserewo shefu. Eh tikutsvaga tega shefu. Kwese kwataenda. Takakuudza heti musauye nedzungu pano kani. Imi michiko yenyu. Musada kutivhiringidza basa mani. Haa ndozvatisingadi kana maku haa haa chimbonyararai. Asi kana tauya kubasa kwenyu, kubasa kwenyu tauya nenyaya dziri kubasa kwenyu. Tibetserei kana shefu. Tiani. Tiani Ndlovu. Ah, mukomana anonzi Tiani hatizi kuti ari munyika ino here kana kuti akaenda kumwe kuno. Asi basa renyu rekutsvaga kana shefu. Zuro chaiye tine takatotuma vakomana kuenda kunomutsvaga but ah mainformation acho atingonzwa hatisi kana kumbotaurwa zvisvinu vanhu vacho vari kungoti hatimuzivi munhu anonzi Tiani kuno. Hapana haa izvo asati tambokana ne kana ruzivo nekuti Tiani wacho aripo Asi shefu, shefu. Ezvi zvibhutsu dzangu dzidzi dzasvika pakutopera dzese. Nekufamba nditsvaga munhu ndega handisi kumboona kana mupurisa kana kana kuti muchimbofonawo panhamba dzandakakupai. Hamusi kana kufona kuti Izvo hanti hatisi kumuona. Tikana tichimuona totadza nei kukufonera imi. Makutondivhiringidza basa rangu chimbomira yenyu chimboenda yenyu tozokudeedzai. Ani namba dzenyu tinadzo namba dzenyu dzirimo dzirimo mubhuku idzi. Idzi namba dzenyu idzi. Asi shefu, ndambobvunzawo pane zvimwe here zvingadiwa kuti mukwanise kutibetsera kutsvaga? Hapana zvimwe zvinodiwa. It's okay chef. Ndichadzoka futi chef ndichinzwa kuti zvakamira sei. Asi ndibetserewo chef. Tibetserewo. Tinokubetserai, tinokubetserai. Ikoko kuti handichatokuudzai kuti nezuro chaiye vanhu vakabva vakatobva kunotarisa munhu iyeye. Kureva kuti tine tine chido nekumuwana. Asi chef, itai zvebasa chef. Itai zvebasa chef. Tibetsere tsvaga munhu hatisi kuona munhu. Hayi michienda iko hatisi kuda izvozvo izvo. Nhai chef. Makuda kutoita zvisiri izvo manje. Kana makutoudza kuti itai zvebasa isusu makuda kutoti kuda kutotitonga pabasa redu. Iwe chef. Imi. Ndichatsvaga zvimwe zvekuita. Eh tsvagai. Iwe chef. Musadzoke futi. Maiwe, apa pangu apa, apa musana wangu kani. Ndozvazvinoita, ndozvazvinoita. Nhai, nduze. Wakaenda kuscale paya. Wakaudzwa here kuti yacho yasvika here? Eh, pane zviri kuitika here? Tichaenda kurwadziwa. Ndati pane zviri kuitika here? Apa tete. Imbo shinga, shinga, Ndikwise. Shinga mwanangu, shinga, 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 shinga. Shinga, shinga, shinga. Chinyarara, chinyarara, ndodiko. Apa pangu apa tete kani. Iwe, iwe, Inini ka zvandakutita eh muno inini regai timhanye tinotsvaga mota tonamata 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 regai titsvage mota saka chidzaiwe regai tibude tinotsvaga mota Shinga, shinga, shinga. Imbosimuka, imbosimuka. Kurwadziwa. Imbosimuka, imbosimuka. Shinga, shinga, Mama. shinga, shinga, shinga. Munhu mukadzi anoshinga. Pazasi Munhu mukadzi ano- pedu papa mama. Aiwa, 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 aiwa. Munhu mukadzi anoshinga. Shinga mwanangu. Shinga, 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 shinga. Munhu mukadzi anoshinga. Shinga mwanangu. Ah, mama. Mama apa apa Imbosimuka, pakurwadza. imbosimuka. Ah, mama ndikwanise kusimuka. Shinga, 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 Akadiko nhasi kana apo Shinga. ndashewa mota ini. Saka Totosunga, totosunga tifambe tiende naye. Bhegi riripi? Bhegi riripi? Ukachema, Bhegi ripi? ukachema, Bhegi ukachema. tinofamba mbijana Ukachema, mbijana tione tifambe. Simuka tone, shinga tone, shinga tone. Ngatitore Saka bhegi, totofamba- bhegi tofamba zvedu. Vai, vai, ngatitambei. Toona zvokuita tamudzira ifambe mbijana mbijana. Mukadzi. Shingirira, shingirira mwana. Shingirira muzukuru. Anonyarara oshingirira. Shingirira mwanangu. Shingirira. Aiwa, aiwa. Munhu acheme, munhu acheme, munhu acheme. Yaenda kudeedzerai ndeyekuti toda kuti tiri kuinvestigata nenyaya iyi saka toda toda kutora futi tanga futi kutora statement because tine imwe nyaya futi iri kutaurwa kunzi ndimi masuspect. But nhai officer, hatina kupedza nenyaya here? Docket renyu tichiri naro. Docket renyu tichiri naro kuno. Kuenda ifunga kuti nyaya yacho yakapera wani pane zvatikaita zvezvi. Kana uchida ndopedzerei. Tongoita futi. Ha, ndandatone time. Manje pabasa panapa tionekwe nevanhu. Ha? Tongovhara dhoo. Saka tongoita. Officer, tosvikirwa kana officer. Vakamundisiya. Unazo. Mira. So chef. Uri kubva uba. Madhai chef, ndikutozama kuimanikidza kuti nditaure naye zvakanaka cause ndine nyaya yavo yandakatambira. Ndikutozama kutovamanikidza izvezvi izvi, ndikutoti havasi kuzama kuda kunyatsondiudza. Apa uri kumanikidza chiya. Nemother. Rutaura newe, answer me. Kataura newe. Chii chauri kumanikidza pamunhukadzi? Sorry sir. Gara. Zvisati zvabhodhora zvavo izvi. What are you trying to do in my office? Apa chii chauri kupukuta nazvo? Bvisa, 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 tora. Iwe, bedinura. Chi. I'm talking to you. Ndizvozvo zvamugoona office. Chii? Ndokumbira urege. So, wanga uchimanikidza kase. Eh, dzikamai. Ndokureva ndateleta. Musungwa here? Vari kumbira kuenda kutoilet. Musungwa here? Answer my Ah, question. havasi musungwa. Vanokwanisa kutsanangura havasi musungwa. So, iwewe muno tiri busy kutaura nekuti mhosva dzekuparwa panze dzitongwe muno. Uri busy kuitana zvisabasa nevakadzi vanhu, hanti? Pakanganisika sei? Hauti sorry ke wamitisa mukadzi wemunhu kare. Ah, haana kumbomitiswa. Ambotaura kuti amitiswa. Matosvika tisati tatomboita sei. You are now undermining my authority. How many times ndichikuudza zvinhu izvi? Sorry sir. Okay. Ndikuda mafiles nema nedocket remunhu ari kunzi akapondwa. Yako tozoitaura. Ita zvinhu zvako asi mapepa dzako aragerewo. Tuzvida izvizvi. It's okay sir. Ili make sure uchipedza panapa. Yosalary ichakutera mumba wewe. Usiye inform yangu panapa. Ne ID zvese zvandakakupa. Santarise mwe munhu akuna chikwambo. Rero chef. Ndikuda mafero andiri kuda. Munotoita muloji ka kuno kuno. Ndizvo. Makutomuita muloji muno. Ndizvo ka? Aiwa. Eh, muri kuita sei? Apa you are the one wandinotemba naye muno. Asi uri busy kutonga nenhingiriki nezipa. Nyika inoburira sei mushanda nezipi? Saka imushanganidzo wakaita nezipi? I'm talking with you. Mushanganidzo wakaita nezipi? Ndoke kutotanga ikakaka sei. Oh, ah, all right. Chura ipono muri tsvaka here. Ndoda ma first titete. Okay, mhosva yandiri kuda kutaura nezvayo. Munhu anga ari panapa uyu ari kuita nezve pamusoro pemhosva yayo. Ah, Ndiudze ukama huri pakati penyaya yanga ichifambirwa nemunhu ushu nefaira ushaira ushaira. Chef. Ah, ndingokumbira regerero. Maona Kumbira regerero. Iwe pindura zvandiri kuda. Ndati ndiudze ukama huri pakati pemunhu anga ari panapa nefaira iri. What is this, that file rashaika? Uye panenge pane munhu anga ari munhu. Ufuchi kushandisa ngiriki nzipi yako munhu. File iro ranga ritoripo. Ndandakaridza pamusoro apa. Hazvinetsi. Mangwana ndiri kukuda kukoti tipese nyaya yako. Chef, ndachikumbira uregerero chef. Mangozoona mega wani chef. Ndisida kuchoka ndifeme ndikuona wewe. Leave my office. Leave everything here. Iwe, dzima kune. Sadzirei. Koende ipi wewe? Aidas. Wangu. Chi. Ah. Rasta. Ndiye kachamwari yasasha anenge ane madhira anenge akupenga arurorwa njere usikuona kana zvakuita. Wangu ndaona hora. Atoda kunimhanyira ini ndatoshaya kuti chii chaari kuita ipapo. Ndatoona hora. Watoona hora. Waenda kufambira varema. Achingondinzwisisa. Dandipfugame here kuti ndinzwisise. Handitombofunga nezvawakataura. But now ndonichiita. Iwa, come on baby. Eh? Zvinoita vanhu ngatimbotry. At least let's try. You never know unless you try. Ah, alright. Ngatimbozvitry timboona. Serious? Mm. Saka ndizvo. Rami, Mari, unofara? ndinofara. Tokubatsira sei? Ndaona munhu akafa. Ndanga ndiri kufamba kusasu ndichitopfuurawo nenzira. Saka ndangoona munhu akafa. Waziva sei kuti akafa? Ndatoenda paari. Watsvagei paari kuti uzoona kuti akafa? Wazviziva sei kuti ndopaari? Ndangoona wakangozvambarira muchana ngoti ndione kuti munhu yakaita sei. Kupi? Kusasu uko. Mira nditaura chokwadi. Eh. Ndine shamwari yangu. Ndiye akauraya munhu. Ocho sudurikira sudurika chii? Wanga uchimbotaura nyaya yako zvakanaka. Eh, pane eh. Nyaya ndoda kunzwa kuti yafamba sei. Pane musikana akauraya munhu. Saka kupenga musikana iye. Saka zvese takauraya munhu. Ndanga ndinaye. Yauya yega. Alright. Apa uri kutarisa chii? Handanga ndichingoongora zvangu madziro aya. Okay, so tell me. Zvakafamba sei? Wakamuuraya nani? Aiwa ndakumuuraya asi sahwira wangu ndiye akamuuraya. Iwe pawakamuuraya wanga uri kupi? Pasora sei chef? Yes. Taenda kunotsvaga kune munhu uya uya mutumbi uya wainzi wakawanikwa kurodhi kuya kuna hino. Saka munhu wayo uya azowanikwa aine foni muchipfeko chake chemukati. Saka taona mavhidhiyo. Ndiye Sasha. Aitwa kidnap. Ndiye Sasha. Iwe. Eh, ndiri Nyarara. Sumba menyu muno. Iwe munhu wauri kutaura kuti akafira, akafira upi? Uku kwatauro. The same person. Tarisai video uyo aivepo. You neglect your job. Iwe, do you know this person? Eh, ishamwari yangu. So, iwewe. Saka chef, regai ndimbotsvaga. So, what I want you to do, Ruda munhu usho with immediate effect and without fail. Okay, regai tinomutora. Oh, phone yako. Nemunhu ndichamboona kuti tozvifambisa sei. Ndo unonzwa tunzwa dzatoshanda nadzo muno. Alright, it's okay sir. Regai ndione kuti nda My a 16 year old. Havana mazuva. Imi, mune mushonga here? Aiwa hatina mushonga. Ichinyarara. Wakauraya munhu. Handina. Wakauraya munhu. Handina. It's okay. Seems like usinoda kutaura. Bvisa bhutsu dzako. Bvisa. Zvinozotaura zvakanaka. Kana wakuda ndizvo. Uri kupedza nguva, kupedza nguva, kupedza nguva, kupedza nguva. Gara pasi apa kona. Kodzero gara macheya. Right, tell me. Munhu anonzi Sasha anowanika kupi? Ndinokuratidzai pano wani. Anoita nezvei? Ah, handizivi. Sei usingazivi muchitamba mese? Tongosangana mumarounds. Iwe unoita nezvei? Hapana. Saka tikatobuda izvo tinokwanisa kuona Sasha. Eh. Saka pamaiuraya Sasha iwe wanga wakamira pa. Handisipo. Wanga usipo? Eh. Asi wakamuona achiuraya? Eh. Wakamuona sei achiuraya usiku? Ndakuita uzvo. Paaurayiwa iwewe wanga wakamira pa. Ndanga ndiripo. Unga uripo? Eh. It's okay. I was recording this audio. Thank you. Chakutora for further remand. So far hakuna kwauri kuenda. Tiri kuti assessa tione kuti zvakamira sei. Tokunzwanana? Yes. Good. Dzakuona. Aya ndo ma-one manje. Does this mean kuti Tiyani mupenyu? Huh? Apa atone kamwe kabhebhi. Akatosiya mwana wamai angu atone munhu. Apa foni yanesa haichaiti. Ah, panapa nei ndakarohwa chekuseri amara amara agara ndisingakatrust kamusikana kega haana kuuraya munhu. Ndianzi chete zvekuti afonere munhu wacho. Saka inini ndokusiyai muri two panapa. Inini ndongoti peserere nepakona. Kana mazomubata ndobva ndauya ndichiswedera. Alright, it's okay. But make sure boys hatisi kuziva munhu kuti akamira sei. Maybe anogona atori neteam rine pfuti riri armed kudai. So gara uri mudhuze handiti? Yeah, bro. Iwo zvawafanira kuita handika? Fonera munhu wako. Zviri kuitika panapa inini nekudanana toziva. Ndizvo? Mufonere womuudza kuti ari kusvika nguva ipapa. Halo. Ende. Eh, pakona yatosangana yewe baba. Yeah, safe. Svika. Yeah. Anzi ari kusvika nguva. Svika. Akasvika izvi taurirana. Musaonera. Ndizvo? Takudanana nacho. Ari kusvika nguva. Mudzi tatokasira asvika. Ini uchitomhanya panapa. Achitosvikewo utomuudza kuti mufesi wangu. Handi kuti ndidikese. Tonzwanana. Ndizvo? So comment tiri tikuenda ndekupi? Kutown kana kuti pane chicken yacho. So, amene kune mari kuseri kwamako. Yeah. Kwanisa kufamba zvino. Tichitaura tinoti zvakanasa. Asina yaniswa. Uchitaura kanyaya yangu uchitaura kuti hakusi kugarika kuno. Chii chiri kunyatsoitika? Shamwari mawana video yakabuda shana inoitwa kumadikisa. Video? How? Riya riya. Face yangu yaitooneka? Eh, shana. Ah, iwe. Yangu nandakaviga iwe. Ndikutaura. Ah, saka pakaipazve. Yeah? Hapana. Saka kuri sei? Kana face yangu yakabuda pakaipa. Eh, shamwari. Mawana. Kundibatireko. Kuba munini mapindwa ne? Asi nyaya nesu. Hauna nditi ndiba munini apa. What's the meaning of this? Haiwa. Zvemafeki mapurisa Under arrested. Haiwa. Oh, see you. Yosatize iwe. Nemhosva. Nekubatwa. Robbery ndakarobani. Kuna makaroba muchimuziva. Zvizhinji chatara takukamba. Take them off. You see? Ah, hey. Ah, Mwari vachinzwira nyasha. Ah, ndafara, ndafara zvisingaite ndikutoona kuti aiwa zvatibva izvi. Eh, Mubhegi mangu ndinenge ndine tumaputi. Tumaputi ndati vatitoitai semunhu mukuru imi maputi anopuwa Horaiti, aiwa, horaiti. Vatite zvinoda nzungu. Aiwa, ndakasvika kumba ndomukangira. Ehe, kana masvika kumba mamukangira tunzungu maputi itodya izvi muwane kunwa mvura mambenge muchidya handiti asingadyike Zvadyika here, raimbomedzeka here? Mwende imi. Amai. Kazuwai, kazuwai. Kazuwai. Eh, eh, muzukuru uri seiko? Aiwa, andi Ah, usikuona, ona, ona mufaro wandinawo kani. Mano upload. Aiwa. Nemakorokoro. Aiwa, Yes, kani. ndiri Eh, yes, kani. Vana baba wacho kani. Baba ake chaivo Ini chaivo. ndazvitaura. Kutifungisa baba vacho kani. Ndabva ndakwana kapasa. Chiregedza kutifungisa zvisipo iwewe chiko newe wa ndokuita kwako kwenguva yese ikoko. Aiwa, ndedu tose. Ndedu tose. Aiwa zvakadai zvinokudzwa. Mukuona muzvezvi. Iko zvinozvika. Nacho mhanya kuti nditiwe kuzokutora ikako. Asi ndandambomhanya kumapurisa kwedu. Ndaenda kwedu ndasvikoona. Ko kune kumapurisa. Eh. Kumapurisa kwaitikei? Ndaona makuna kuna ikoko. Kumapurisa. Kumapurisa. Ndaona kwakasungwa mumwe musikana. so. Atanga. Na Atotanga. Sasha. Uyu, Na Sasha. uyu, uyu. Sasha ndamuona Atanga. kuma kuma. Mirai mama timbonzwa Sasha. pane nyaya. Atanga uyu. Atanga. Ko sisi Sasha. Vari ikoko zvekuti Watanga keti. Usadaro kani. Keta Andazozonzwa watanga kuti so. inyaya yei bwe ndangozoti kwasungwa vanhu. Ndarega ndinoona. Sasha kumapurisa. Ariko kumapurisa uko. Saka Sisi nini Sasha. zvandichaita ndichatodzokera ikoko ndononzwa kuti njamhanza dzambofamba sei. Isi tanga tiri pamurari wokupemberera mwana taakutaurwa zvaSasha zvakare. Sasha ariko kumapurisa uko. Usade undipedza strong Sasha. iwe. Usade undipedza strong iwe. Tete, tere mukuona zvandava kundichiita izvezvi ndechekuti ini ndakutodzokera ndini kumba. Ndinozokudza izvi. Eh, ngatidzokerei, ngatidzokerei. Ngatidzokerei, ngatidzokerei. Aiwa, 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 ndangononamata iwe. Ah. Tete. Aiwa, zvatibva kani, zvatibva. Mana mabwana mujarera. Iye mudhara ari kufamba. Mudhara anga atosaura Ukufamba ndo munhu akapreswa zveko. Mira zveko mudhara. Tiani. Usangobate bate munhu ane ndinaye mani. Usangobate bate munhu ane ndinaye mani. Tiani. Iwe ndiketa mvesa yako. Tiani. Tiani. Usangobate bate munhu ane ndinaye mani. Tiani. Tichabirwa mari. Ndini Ndovanhu vacho iweyo. Iwe hanzi Tiani iwe anonzi Jeki Tiani. mani. Tiani. Asiri iye. Mira mani, imbomira izvozvo mani mira. Chabirwa ma. Tiani. Tarisata nefoni iro. Ziva iwe. Ndini Tiani. Ndiri kutsvaga Tiani. Tiani, ndiri kutsvaga Mama Tiani. mutandibhowa Ndiri kutsvaga Tiani. Ah, uyu Ndiri anokubereka kutsvaga guys. Sabate bate munhu mani taro. Ziva iwe. Ndini Keta. Ndiketa. Pachitupa changu pakanzi Tiani guys. You still remember uchindiudza kuti pachitupa uchindiudza kuti iwe wakandipa zita rekuti Jeki. Ndiye anonzi Tiani. Zita rangu riri pachitupa ende Saka face naiwe yangu iri Jeki. Saka wandinepera nguva sei kuti unonzi Jeki uchinzi Tiani? pachitupa. Zvako handina zvandandichimbo. Ayewa guys, saka wandisambisa nguva yangu. Sorry Chido, sorry. Ayewa, ayewa Tiani. Ayewa Jeki, ayewa. ayewa. Tiani mvesa. Tiani. Ah, mana ko nguva yangu Jeki. Sorry, sorry Chido, sorry. Ayewa, ayewa. Chido. Sorry Chido. Saka wakutoenda? Ukudondimirirei? Ai, angatikwende tese. Aiwa, murondondimirirei sha. Ndaitaura wani yeyeyeyeye muchamuona Patinoonana anonditsvoda padama rangu ondimbundira misodzi yake ndeyerudo mwana uye anondida. Tete, maswera. Maswera, maswera oseiko. Haya, muri dzidzo dzidzo dzatakabata idzi. Ndikuzviona zvishuwa kana mufaro urimo. Haya, mufaro uripo kari kukura kamukomana kacho aka. Hawa ichokwadi haiwa. Ah, kari kukura zvako. Eh, eh, eh. Ona shamwari yadhedhi vako avo. Asawira wadhedhi. Hawa ari kutoona zvishuwa. Asawira wadhedhi Ari avo. kuona. Ari kuonzwa izwi baba. Akunzwa, asawira wadhedhi ako. Iye mwana kuzofana baba vake kani. Ko Kudaura mamutingotifungisa nyaya yababa wacho nguva dzese. Ko ini Ko izvi zvamurikuita ndezvipi izvi zvamakudzidzisa zvakare? Ndiri kuona here ini? Ndiri kuona here ini? Nhai Mwari wangu. Nhai Mwari wangu. Eh, Nhai Mwari wangu, ndiri kuona here ini zviri kuitika pano? Nhai Mwari wangu, Jehovha. murume wangu bangu. Naye naye mani. Naye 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 naye. Yowe, yowe, nhai muroora, nhai imi, nhai imi. Muri kundionerawo zviri kuitika pano, nhai imi, nhai muroora, nhai imi. Tiyani wangu ari kuona. Ah, Wasika muka uone, ona, ona mashura ndikuona pano, nhai imi vedu we. Haya, zvakaoma, nhai Mwari wangu. Nhai Mwari wangu. Nhai Mwari wangu. Ndiri kurota here? Nyatsonditsanangurira. Ndiri Yowe, kurota yowe, inini. wauya muzukuru nyara zvako. Ndiri kurota. Ona mwana wako uyu, chokwadi wakasiya iri nhumbu. Uyo Chipoko. kawo mwana Awa, wako ndiye mwana Tiani. Mwari wangu. Chipoko. Ndiye Tiani, Eh, mama. Mwari watinonamata uyu. Uyu, Mani. kufanana baba vake mwana uyu. Nenhamo yese iyi. Munzira anga nechikomana ichi. Nenhamo yese yandakaona iyi. Ko chikomana Saka ichi. ndinongwanya murume wangu nguva yese. Chikomana ichi. Chokwadi Yese shuwa yatakaona makore nenhamo yese Mama, yataona yese mama, nenhamo yese mani, iyi. mani, mukomana ndiye munhu akatokwanisa kutibetsera. Nyarara zvako muzukuru wangu, chinyarara. Ona mwana uyu nhaimi vedu we, mwana uyu nhaimi. Ii, ha, zvakaoma izvi nhai Mwari wangu. Ah, Mwari uriko kumusoro kudenga. Uyu mwana wako uyu. Mwana wako uyu. Uyu mwana wako uyu, mwana wako uyu. Uyu mwana uyu. Uyu mwana wako kufanana newe. Aini ndafara ini. Asi kana Mwari uyu, Mwari ndokutendaiwo seiko ini. Asi nhai mama. Ndokutendaiwo seiko Mwari wangu. Ndokutendai seiko Mwari wangu. Ndoita wekudiko ini. Ah, ini ndafara ini. Ah, muroora, muroora kani mwana Mwari watinonamata. Mwari wa- Pamari yandanga ndinayo iya, pane chaizvo zvatikaita izvi. Ndakazobetsera mai inini kuzobisa mudhuri zvavaita izvi. Izvi zvanga zvisina kupinda. Ndiyako. Hakuna shamwari yakadai kana sahwira akadai mufungi. Saka iye zvino izvi ndine imwe mari yandinayo yandofanira kukudzosera. Iri pamari iyoyo. Aiwa ndinokutenda. Zvinotendwa nedenga izvi. Aiwa, nditendei, Sahwira chaiye nditendei. chaiye, sahwira chaiye chaiye. Ndiye sahwira Aiwa, anonzi ndizvo sahwira zvatakazoita izvi. Sahwira anofunga kudzorera imwe inenge yasara. Aiwa uri sahwira ndinokutenda. Mwari Mwana vakuite uyu. nyasha. Sahwira wangu chai chai kwete zvekuti mvura. Akeda ndikutenda munhu. Aiwa, hauwani vaviri vatatu vakadai. Hauwani vaviri vatatu vakadai. Hauwani vaviri vatatu vakadai. Ah, zvakaoma. Zvinhu zvese kunenge kurota. Bamukuru, ndiri kufara. Handizive Tiyani murume wangu ka, mufunge ndanga ndotowanda ndichifunga kuti saka ndatoshirikadzi. Mwari Zvinhu vakanaka. zvese kunge kurota. Kuti Ah, unyatsorangarira zvishuwa. kuti zviri kuitika. Hazvishuwa, panga pasina munhu akachifara kana nyaya chaidzo. Zvakaoma. Kana iri kumusha ndakuchidzokera ndonoudza sekuru kuti sekuru mufunge ndo zvaako kuHarare uko. Aiwa tatsunungurwa. Awa, Wanga zvishuwa. kuchadzokereka kumusha uku ndandatonzi ubva watama unogara ikoko kuvana vako. Chokwadi ndakanga ndadzingwa pamusha ina sekuru. Aiwa zvino ii Mwari vakanaka. Aiwa, asi kama aiwa Mwari zvinozvika. kudzwai. Vano kuri emamuchadzokereka ngavauye kuno. Sekuruka, sekuruka, Eh, eh, sekuru ngavauye mangwana chaiwo, mangwana chaiwo, mangwana chaiwo sekuru ngavapinde mubhazi mauya. Mufaro wangu kuve ndinemi zvekare kudai so. Aiwa tototenda Mwari. Totenda Mwari. Ebeneza. Ndinokutenda. Ebeneza. Ah, regai ndinonzedzerera zvakaita kundiona ndiri mupenyu kudai so. Chokwadi. Inyasha dzaMwari kundiona ndichirarama kudai. Ndikuona mukomana wandauya naye. Ehe, ehe. Handizive rudo rwake kuti akarwana kupi. Zera rake raanaro. Handizive kuti akarwana kupi. Uriwo kupi nhai mwanangu? Aiwa, Amai. vabereki vako vakakurera Ndiye zvakanaka. mukomana akandibatsira. Haane vabereki Iye mwana ndimuona kudai anogara ega. Ah. Ndiye mukomana akandibatsira pandakanga ndasiyiwa ndisisazive zvandaita sekutaurwa kwandaita. Ndobva wawana munin'ina wako. Ndawana munin'ina wangu ndiye wandaigara naye. Nanhasi chingoramba makabatana. Waita mwana futi. Wakaenda. Panobva uyu ndiye ato mukoma wako ibva mangoramba makabatana nerudo rwako irworwo. Ndowatiwo munin'ina wedu. Aiwa, chokwadi haa kana kwese kwandinoenda handisiye. Aiwa, usamusiye. Kuti upenyu hwangu kuona huri pandiri panapa. Maoko ake. Chokwadi nemoyo wake. Zvekare ndoda kutenda tete. Aiwa, Akabata basa hombe. Kuchengeta mudzimai wangu ndafara. zvaisava zviri nyore. Aiwa ndafara. Ah, Mwari Andaiziva kuti rutendo ndaidii. vanobva minamata. Andaiziva kuti ndaidii dai pasina Ah, vatete. ndafara. Amai. Andaiziva kuti ndaiguma nepi. Ndinotenda zvekare nemi. Ii, Chiregera zvako. Ini ndidenga randisunungura ini. Ini ndasunungurwa ini. Masunungurwa, mai, Aiwa, masunungurwa. tendai Mwari ndasunungurwa.